Baby, mafuta ekubikisa aripi? Ndabvira kare nchimatsvaga. Hauna kumboono here chigubhu chemafuta? Iwe iwe, usade kundigumbura wanzwaka. Ukuda mafuta, mafuta kuita sei nawo? Sha, ingwani ndakakuudza kuti ininika ndinda kuchengeta chigubhu chemafuta ekubikisa. Iwe uri kuita basa rekuwesta mafuta panapa. Nhai baby, ungabva wadaro here? Uri kuona zvichizoita picture yakanaka here? Ko pakasvika vaenzi vanoti chiine maitiro akadai? Handina kana basa navo vaenzini. Vaenzi kumba kwavo noiti pamba pangu panapa. Ende uzive kuti nyange ukaritsvaga sei haumbofa ukarowana bvololo iroro. Shaka, kubva nhasika mafuta aya akutogara mutourist box mangu inini. Ende kiya yachona inogara muhomwe mangu. Hede, zvaari mashura anga akabhoiliswa nhaiwe. Unopenga here? Manje kuda kuzviita musoro wemba ikoko hakushande wanzwa. Kana iwe uri musoro wemba manje ini ndiri bhareta remba inori. Unza mafuta baby ndiri kuda kubika uko. Amai kuru ngaikuru, ndidzikamira handitika. Ndinokuridza nembama izvozvo ukanovira uko. Uri kumboziva here kuti 2 rita yemafuta kuita mari $1.3 ratove goridhe kairi. Mafuta aya kaya unofanira kungouya nemugoti wobva wangodhipisa muchigubhu chemafuta because 2 rita iyo kai inofanira kusvika pamaerections iri chiripo. Ende iwe munhu iwe uri dhanda head chairo. Uri ndumunye murume wanzwaka. Ndiwe number 1 munhu anomanikidza vanhu kuenda kumusangano kumajecha uko. Asi wona nhamo yatotamba pamba panapa. When will you realize kuti kamusangano kenyu kakaparara aka? He? Vanhu vakaita semi ndimuri kukonzeresa kuti vanhu vasaende mberi senyika imimi. Munobhohwa imimi. Although pano panapa ka ndini baba wepanapa kana zvisiri kutombokuitira ka gara wafamba famba handiti ende mashoko angu ekupedzisira kwauri ka ndekutongoti although pano wanzwa ka. Haiwawo get away uko. Zirume zikuru sika sika nechimusangano chevanhu vakaoma musoro. Iko kumusangano kwawaiti tiende uko. Vanozvitaura kana vachindivenga vanondivenga. Handina makuva embwa inini. Plus handina kana muti unoyera sani. Takudya mujonjo manje pamba panapa nekuda kwechimusangano chenyu ichocho. Haiwawo faxen man. Right, ndokaslogan kacho nakekekakaka. So ini ndikandikati woye woye imobva mati makombi kuvanhu. Hoo makadaro mutungamiri. Musati maenda kure makakwana here mimi? He, ndanga ndiri kuzviendera kumusangano kwedu kwamukoma Dhagi uko. Handiri kuona regalia yandakapfeka iyi. Wabva wandifosa kuti ndiuye pano. Ndo democracy yacho here mutungamiri? Eh, iwe chikomana, tigare pasi wanzwaka hakuna kana nyaya. Asi ukaramba uchanharuka ndinokudhonora zviso. Ita woye woye tione. Ukufunga ndokukwata here ini? Kudhara ikoko wanzwaka. Chinhu chenyu chaora ichi. In fact watoita basa akawaita kuti ndiuye nepanapa. Vabereki siyai nechimusangano ichi. Huyai kwedu kuredhi kwekuti inini namukoma Dhagi tichinoona mabhebhi edu tichishofera mapango edu imimiwo mune muchishofera enyiwo mapango. Rufaro kwamuri. Uyu anorwara uyu. Sibi nhasi usatombondibata akandira kuputitsa kamunhu aka mhani. Kubvira kare ready kuita sei kwacho. Aiwa ka Triple C usadaro iwewe, chikombera chembanje chete. Hona kamfanami, Zimbabwe is a free country saka munhu anosapota zvaanoda waibata. Chakakosha vabereki ka kuregister kuvhota tobvisa chisinhi chaora ichi. Haa zvimatsaga izvi zvinojairira vanhu mhani. Ipapapa zvimwe zvimapenzika zvanga zvatoronga kunotora mbudzi dzemukomana ndokujairira vanhu ikokoko. Ngavaende havo vanotiona takavamirira ikoko tovavhurira mashanana ka kwesusu vamwe tiri vetaikondo ka isu. Ee wangu ka mbudzi hatisi kana kutombosiya mbudzi tiri kutotora ende panapa ka tiri kusiya mbudzi ine risiti chete chete. Woye woye macomrade. E pamusoro yechairman Makarwe. Woye woye woye. Makombi kuvanhu. Inini ndine chichemo chairman. Ndakaenda kunovhota pamaby elections apo ndikawana zvichinzi zita rangu rakavhotwa kare. Oh, mazviona ka vabereki kuti chinhu chaora ichi. Izvezvi zita renyu iroro richanovhota kunhu 4 kwese. Huyai kuredhi varume. E vabereki, ngatiitei ka kuti mukomana apinde uyu. Sezvo ka munondiziva kuti ndonzi chikombera chete chete. Asi ka vakawanda vanondisheedza kuti Triple C. Chinhu chiri kudiwa apa ka ndechekuti tirejeste kuvhota uye moisa isusu ka muchaona mainvesta achiuya ega zvamanje manje. Ayewa ini ndakuenda hangu kwana Chikombera. Imimi chairman Makarwe usoja munohuwanza. Muchazviruza izvi. Manje ukangovhotera opposition haumugari muno muwanzwa ka iwe. Haa kana shungu iwe. Kana ana Chikombera vapanyanga ndichanotenga imba kuBrook uko. Nywe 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 chii chacho. Tibvire zvedu isu. Haa but zvaMwari chaizvoka next year munhu wese isa vhoti ipapa. Umwe adzosa makombi akutotarisira kuti timuomberere maoko. Bhoo here iyi? Hauvazivi here ana nzizi tinochera ava? Creating an unexisting problem and then solve it. Ndovakabvisa makombi acho apa vakumadzosa futi vada kuti tivaomberere. Kuda kutiita vana vadiki. Faxes mhani vanhu handei kuna mukoma zero. Ah sorry ndachida kuti mukoma Dhagi kani. Skiri ekurwara njere aya. This time takajamuka ka guys. Hanzi vese vachatenga makombi for the next 12 months duty free kuda kutitenga nehudofo. Ndosemusemuka nekupa vanhu chingwa chavo chakaora nezvimamineral water zvinonhuwa. Ngatirejestei kuvhota vabereki. Haa shit man. Woyo woyo vabereki.